Hello. Hey, hey, hey. Yeah. What do you say? What did he say? So we know that's what. Did he say? What did he say? Muri boy, guys. Muri boy, ya hair. What did he say? Abu, inzo. Oi, did he say? Muri boy, re. Akachuna kakadekanga murova mazora anchifocus na pito paito mburidza yapita kushwana paito paito pita oh nhasi handichazi kuti ndaisepi chirimo oh chiri kure uko pita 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 kani ndinokuda pita kani ndinokuda oh pita kani ndinokuda pita kani ndinokuda oh pita hewe kani ndinokuda oh, Pete, Pitakani usandirore, pitakani ndinyengerere, pita highway, pitakani iwe, pitakani ndinyengerere, oh, pita iwe pita, pitakani mirandeni, pasocial media ipapo, pitakani ndinokuda, pitakani ndinokuda, oh, pita iwe pita, pitakani usandirove, pita iwe ndinyengerere,
Pita iwe Pita. Pita kani iwe Pita. Piteras. Pita iwe. Pita kani dinoku. Pita kani dinoku. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Pita kani dinoku. Pita kani dinoku. Oh, oh. Oh, oh, oh. Pita iwe Pita. Pita iwe Pita. Pita iwe. Dinyegerere. Pita kani dinoku. Pita kani dinoku. Pita iwe. Ah. Oh, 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 oh. Pita kani iwe Pita. Pita kani dinyegerere. Pita iwe. Iwe. Pita kani dinokuda. Pita kani dinyegerere. Pita iwe. Oh, oh, oh. Pita. Crazy. Oh my God. Zviri sei? Animboona vanhu guys, ndautora remote. Ndatsira remote. Zvimbototsvazvo. Ndichiimba iye Pita. Hey, yemba iye Pita. Pita. Hey, ndinombopinda ndimbomhorosa vanhu. Ernest Mutsausa, Nancy Seven, Chebelini Banda, Peth Mponda, Chinaka Tracy, Veshnet Kuzinyero, Ernest Mutasa, Barbara Chinocheka, Faith Mponda, Chinaka Tracy, Wilma Mabika, zviri sei, Simukai chamunurwa, oh Budimazo zviri sei, Deibikazi Nyasha sei. Ru MTD Mutale Chileshe say Noxy blah blah Jilo. Oh Jilo, how is school? Jilo Magavura ere chikoro. How is school? Laura Nyamutara. What do you say? Lokadia Chadunga. Andikuzopinda mweya ndinenge ndapinda munapinda ndichidanza kuimba zvapita pamwana zvingatonetsa. Mostade Mavini kurise ishero zviri sei. Tapana pamhanya. Pelton Edwin. Peter munhu wangu womusoro mangu wekuti nyangwe akanyorwa haaexisti. Peter is non-existent. The future Peter. Who is Peter, by the way? Peter is a non-existent Shemarian boyfriend. Pashema TV. Asikaziva guys, in the future ndikazodana nemunhu anonzi taurai ndechikokuti guys, I finally met a Peter. Apa anenge achinzi kana kuti tonderai. Achinzi tonderai atione apa. Oh, Nash buri Nash sei Mona Lisa, sister Mona Lisa PK. Guys, don't forget, advocate, guys. Dagarisa ndisingaiti advocate. Let me just advocate this thing, guys. Chekuti mundi support, guys. I am still very far away from getting Maria drink. Yepa YouTube yekuti mundi support. Guys, I think I'm short near $50 kuti ndikwanise kureleasirwa that money ne YouTube. So guys, please endai apa guys, takai upgrade wane YouTube instead of kuti bebe vanonzi vanotausonza notikumbira mari dzemadrink. No, YouTube yakandi upgrade ikandipa is this. Oh no yamani.
no yamanya YouTube yakandipa zvikuonekere this andimukona pakanzi Shema TV apapo pane pakanzi join peblue apapo. So what you do is imimika, let's say izvozvi right now tiri kuona live stream yedu live stream handiti pakanzi join peblue apapo. No. So YouTube yedu handitya ipi titori palive right now, saka tiri palive iwewo unodai also kuenda pane ka X motoenda kunoona pakanzi join mopressa apo pakanzi join. Handi munoona kuti pane mari kusii nhasi iri kusanyatsotaridza zvakanaka, musiyo ndaiona wani asi ndodzikisa light, ndidzikise light. Ehe hamukuona manje right now tiri pa YouTube ka app pari kubuda apapo titori palive mukutoona. Then pane yakanzi 200 baht ndiyo yekutanga. Then there is another one yakanzi 250 baht ndiyo imwe yacho yechi2. Then the third one is 300 baht. Then the fourth one is 750 baht. The final one is 1,500 baht. So izvi ndezveYouTube. Kune ava vaya vanenge vachinzi anozotikumbira mari dzedu dzemadrink. So this is the other way you can also support me. Pekutanga takatanga tine 300. So pane vamwe vakati zvoni, can you reduce? So we emailed YouTube kuti tinzwe kuti zvinoita here, vakatiti yes zvinoita, ndobva vatidzikisira kusvika pane yakanzi 200 baht. I think that's about $5 to $6 instead of 300 baht, about $10. So you can as well start by supporting nechi $5 or $6. Ndokuti wondiwane chi mari yewo yedrink pahuro panyautswe tichiuya tichifara panapa. Munoona manje akanzi Nash mukaona chakadai zvoreva kuti vari kusapota Sister Mona Lisa, mukaona chakadai, it means vari kusapota. Vamwe vacho handisi kuvaona panapa, mumwe wacho I think it's Lincoln. Akangotaipa chotooneka kuti this person ari kusapota zvooneka. So yeah, yes, munotojoina mukona zvakaita hanzita zvekutaura, ndataura one ichi chinhu chandakasenge icho chiri apapo chandakaisa pekupina ka Sister Mona Lisa chinenge chichiratidza kuti this one is a supporter. Yototaura kuti ndinozongona kutarisa hangu kuti neipi yacho ni, but still inenge chodifferentiata kuti uyu ari kusupporta. So please support me guys, tiwane mari yedrinki, tiwane mari. Hanzi ita zvekutaura, tiri kutaura right now chimboonawo mari dzemadrink guys. Hakuna asingade drink, tinotoidawo drink, but kuti ireleasiwe manje inofanira kutanga yasvika 100. Saka takashota $50 kuti mari yacho igoreleasiwa. Vanoireleasa musi panopera mwedzi unoyu, ndo painobva yanzi yoreleasiwo. Saka please go and support me. Munongoti join. The cheapest I think it's $5. Ndo musupportwa munondito. Rega ndione kuti ndimboisa vanhu vangu ndine nyaya dzandaudzwa nhasi dzekuti ndikadzifunga nyaya idzika ndinonzwa kuda kuseka, ndinonzwa kushaya kuti zotoita sei guys. Kuti Alex wachona umwe atovata zvake anombondiudza ma.com guys, ndandichiseka. I didn't know kuti kubasa kwedu kwatakabva uko kune madhuna ari kuitika. Dasori rakachinzwa nyaya pandandichidziona ndikati iwe, are you sure, are you talking about the same school? Kana kuti akati iwe kwakaoma kusvika moza murungu wandaikuudza yava kuti yes, very true. Murungu wandaikuudza iwe kuti akambondisainisa misconduct form mamuziya wandakambotaura pastori time yangu kuti akandisainisa misconduct form
ndichitori seriously iwu ndisingagoni kana kufamba kana kuona step ndikata sei ndichafira pachikora po ndichinda because anga andisainisa misconduct form. Guys, let me tell you, murungu uya hanzi zvaakaita kunoko handakambokudzai kuti maforeigners unenge uri muforeigner zvako but a type person is always correct. Nyange ukaita sei even ukanzi ukaita accident unogona kusaibuda nyaya because vanenge vachikudzwa kuti dai wange usiri munyika medu accident iyi yange isingaitike. Ndozvavanogona kukudza kuti wakauya munyika medu so it means wakauya kuzokanzirisa chi accident. Dai wange usimo this accident was not going to happen. Vanozviita izvozvo zvavo kana vada kuita rafu. Ndinofana kuedha link ndichitaura hangu nyaya yangu. Ndozvinozondipedza voice izvozvo. Zvokwadi voice rangu ndozopera kuti wa zvokwadi kudai. Vamwe dai vachimbopinda muchimbondiudzwawo nyaya guys. Voice rangu rimbozorora. Ndosaka ndichizokampena ini kuti support me. Muone manje aiwa ndinokodzera kukampena kuti support me please because apa pandopedza kutaura every night panenge pakunyatsonzwa kuti yes pakutsemuka ndinotokampena. Anyway, hanzi mukomana uya it's time to dafu not kuti achinya kuti chiba ndo ratamunyaya naro because munhu wese wemuoffice medu ini naAlex tatikavapa manickname. Saka uyu anonzi dafu uya anonzi goroshiba kwete anonzi zuda ndiye wandaireva kuti akachata last year taimuti zuda but havazvizivi kuti ndo manickname avo. Saka kune mumwe futi wataiti dafu kwete mumwe wataiti magogo ndechimwe chimbuya so kwete kuti maive kudyisa kana kuti maive mari kana kuti mukuru then vese tatikava vanga vane manickname avo vemomo vemuoffice. And saka zvakaitika zvokuti uyu wadhafu yauya ndiye wekuengland murungu iyeye dhafu uyu ndiye akandisainisa misconduct form ini ndichitorwara zvaiva tova neevidence nemapepa ekuchipatara ndobva ndisainisa misconduct form kuti uri kunyepa. Ndikati ndasiyana nazvo ndadii paipai iwe lokadhiari tikatosangana kupati haiwa zvakatozopera izvozvo zvinhu zvinongoitika zvichidarika tikatotanga kutaura kupati wati tikasangana kupati tikatanga kutaura tese but hangu kuda kuti adetail nezvakawanda about iye but chichinzwa izvinoita Mwari. Zvikanzi dhafu yaya ndobvadi dhafu problem yandakaona yakaita ndeyekuti ukanzi waiswa pamusoro apa stereki nevanhu vemunyika munomu unobva ufunga kuti you are now on top of the world. Ndo zvakaita dhafu. Saka akatora masimba ake ndobva atsvaga maweak link nemunhu wanofunga kuti uyu hasi kunditeerera so ndo zvaida kuita. Inini I think ndandine stubbornness kwaari in his eyes. I think ndandiri munhu ari stubborn so aitongotsvaga weakness yekuti ada kungoti sei kungondiradza kuti iye ndiye ari on top because inini zvinhu zvizhinji zvaitaura dzimwe nguva ndeinyesa kuti wakatokwana here zvakutaura izvi saka dzimwe nguva ndandisingazotaurika kuti sei ndaingonyarara ndoita zvinhu zvangu ndakanyarara but ndisingataurika chinhu but ndinenda tomuradza ziso rekuti mabaimika ndonyarara zvangu. Saka aishaya pekundibatira bhandibatira ipapo but it was a wrong move pananyarara ndopandai ndakaisvitsa ikazonosvika kumusoro nyaya yacho zvanzi hakuna zvakadero namai vaya vainditi dhota chichivai ndobva vaipindira nyaya yacho iye aida kushandisa example pandiri right yapera iyo uyo ndobva asviti I want an office apana sina kunyasa kukudzai nditeoka ndobva asviti I want an office ndobva apuwa maki ekuti ane office anga tanza ndichada kugara muoffice mune maticha ese more than 100 chai nda kugara mangu ndega ndobva murungu. Saka murungu akati ndoda chakati ndivanongoti alright ndo zvatinovaziva vanhu vemuoffice vedu vari for the past ngoti 4 years dzatavaziva. Murungu akataura anything zvinhu zvese vanongoti alright because vanenge kuvatya uyo vamupa office mwe muziti kutozofamba koiwo saka I think ipapo chichachaitika asi kuti chichandaida from him murungu iyeye
Saka the only way nyango zvaita sei ndakanangoenda kwaari but pandakaenda kwaari aifunga ndichamubvunza about that misconduct letter kuti iwe why did you do that. I didn't ask you, ndakangonyarara. Saka vanhu I think because inini zvandakaita because ndinenge chidanzira kuti we are all equal, we are all foreigners, so why would I go kwauri iwewo uri muforeigner, so iwo protocol yako pakati pangu nekungoti ini ndosimuka panapa ndoenda kuna director wedu wemudepartment umu ndonotaura nyaya yangu ndotadza kuzviita neiwo wakagara apapapo yet iwo department rako mukuticha inonzi mini English program isi kuticha inonzi intensive English program. Problem yaakana ndeyekuti zvinhu zvaakanomhangara nazvo zvanga siri part of zvinhu zvechikoro akastepa on me achishandisa health card. Inini manje handakuenda kwaari ndakangoti alright bo zvamaita pandaskipa maprotocols ese ndo pandaenda kuna moms vaya vandaiziva kuti mabest friends nani ina direct nyaya yacho inibva yanzi hakuna zvakadero. I think vakatongoribvarura bepa racho remisconduct bva yapera kayakadero haina kuzombopesiwa nyaya yachoni. But I think as maforeigners mamwe aya varungu ndo zvavanoita vanotogona kutotsvaka meeting ngekuti tamufikisa angada kuonerwa anoita sei. Saka iyo aifunga kuti pamwe ndichaenda kunoretaliata kwaari kuti why did you do that. Handina, ndikangomutarira ndikapedza month yeah, sure. Yeah, thank you, Sister Molisa. Yes, kusiyikira yangu ida kuti achitendera da kundisvodedza panapa. Yes, let's support, please support tiwedzere mari dzeticket. Anyway, ndobva ndamusiya. So zvandakamboita ndamusiya ndaimuti everyday paaipinda table yangu payanga irika yanga yakatasana nedhoo kudai. Iye manje aidewo so angari let's say iwo akagara uku ini ndakagara uku kunoku. Saka ndaiti ndakagara ndaimutarisa kudaiwo so akanditarisawo ndairamba ndakamutarisa ndonyarara ndasikatauri chinhu ndichimusiya achidero ndobva mwe musi. This one, there is no way out, but I was supposed to go through him because there is a letter kunopuwa naye ndobva ndamutsvaga kuti ari kupi zvikanzi asi muno office ari muoffice yake tikati ane office zvikanzi yes tikati iri kupi ndobva puwa office inoita zveshe zvema-international students vanenge vachiita ma-exchange programs vachienda kuEngland vachiita sei. Tikati okay, no problem. Zvikanzi chii ndamuwana ari muya but ndakamuwana arimo then another girl angamboti achindiona paFacebook inini guys that madrama inditera mwana uyu ndiye mwana anga ari wadirector wedepartment redu akandiona paFacebook ichitati madrama twangu mwana uya guys kana pane munhu ane makuwa taimuti chiko taimuti nickname yemusikana wenda ndatokanga noti taimuti china Alex yokuti chichimunyeya. I think tamuti kamusikana aka kamwana kemukuru wechikoro here. I think tamuti kamwana kemukuru wechikoro kasikareshi ndokubva kamwana kemukuru wechikoro kaike kandistoka paFacebook kuti neni weekend yese kachindistoka kachiradza baba vacho kuti ndo zvatuti wati but baba vacho manje ndobva vandiona zvikanzi kuiwe ushironi iwewo ndakanzwa kuti iwe uri kuita so paFacebook ndikati is that bad zvikanzi no hazvisi bad. Pazvakandiitira weird kuti ine thought kuti we friends nemusikana unondistoka wandistoka woda unondigarira pasi pameeting nababa vako muchindiita meeting kumba paweekend futi. That's my personal page ndoita zvandoda achiupdata baba wake achiita ma-interpretations ose. Guys, imagine kuti baba vabva pepe vaizoita sei. Zvandakabva ndaenda musikana yaka handina kunomuconfronta manje zvandakamuita guys, let me tell you the truth. Ndikati alright kana musikana adaiwo baba vake ndio vazondiudza vakandiona panze kabva kuti teacher Sharon come here ndaenda pepe ndofarira I think that time ndaifarira mapicture guys ndaiti every day ndaiposta a picture mamwe acho mazhinji akatozomadiridha because zvakazongoperawo at that time but I was someone aifarira
pictures. Kwese kwandayenda ndaingofarira mapicture even chero ndichita kanhu kasina kuna basa kana kutorwa ndakatongoda kudonha chaiko ndaitora mapictures because I was into pictures those days. Zvakazongoperawo zvazvo even yazvanogara chindiseka chiti kumapicture iwo akasitakavenga mapicture why I have to know ndaziva kuti maybe ndichiri kumboweya here maoptions I don't know but ndaifarira mapictures and then chimwe chikokutwa ndaingoita unongozwa tuma crazy twako tumavideos kwaunongochita ucha zvimafanis iye kwakunopa baba vake kuti vandistoke zuva rese ndikati iwo utofunga tichori shamwari neshamwari kutobaba kuti vandistoke pane chimwe chikokutwa ndaitozotambawo tichita tumadhenzi twangu paFacebook inotichita tumadhonzi ndichichi tine masongs akangosiyana siyana kwaunopa baba wake vhidhiyo iroro ndichitamba paFacebook. Ndikati iwe wakanopa baba wako vhidhiyo ndichitamba ndakatagara manje namira bandati kuna Alex iwe uyu akaita go akaudza baba wake kuti zvese kusvika pavhidhiyo ndotamba achiudza baba wake saka why would she do that? Ndikati you know what, to avoid kuti aone zvandoposta I'm gonna block her. Ndamubloka pandakazoti aindistoka ndakamubloka makuseni manheru akazviona ndamubloka guys. Nyaya iyoyo haina kupera zvakanaka. Ndapakanditira meeting kuti ndamubloka but ndazvinzwa uchitaura kuti she blocked me. I don't know why she blocked me. You don't know why I blocked you. I blocked you because uri stalker chiudza baba wako apa ndinofanira unipa contract vachindisayira saka why are you stalking me paFacebook ndiita zvinhu zvangu zvandozviitira it means iwe kuda kuti undimonita. Why are you monitoring me? Let me just block you. Unozoona noti kupe bazviona kuti hachandione guys. Ndazvinzwa kuti achiudzani Daf angoti no I don't think uzise what kana neniwo zveFacebook handisangabasa nazvo. Ndikunzwa Daf achitaura ndikati Daf too late. Yo Daf tori nenyaya yangu yekuti wakandisainisa misconduct form ini ndichirwara ndokubva ndaenda palaptop ndakanyarara ndaenda palaptop pam ndanotsvaga zita raDaf aishandisa rimwe zita soka ndanotsvaga zita raDaf ndamubloka ndakata chipino ndanomubloka ndanyarara handina kana wandikavhunza ndakangomubloka ndanyarara Daf. I think after kireo manheru paakaenda kumba kwavo akazviona ndamubloka guys, meaning kuti these people vaiva vari busy kuti I feel like zvandaiita those days zvaiva vamwe wacho zvaitongovanakidza ndofunga kana mapictures ngongoti ungori kupi ndo zvavaiita saka uyu anga achira kuti everyday ndofunga ari kumba kwake aitongotasa because kuna social life ndochokwadi literally akutorina social life either uri kuna Netflix uri pafoni pako uchaya unoita kana kutekera ndo zvaunenge uchitongoita because hakuna kuti ndinonzi goga kwaenda mboyawo zvekuzokumbira mavhechika zvota hakuna izvozvo. After work you go home, that's it. Toonana mangwana ndobva ndavabloka vari tobva ndanyarara ndikati saka inini ndikuita entertainment yenyu manje ndaita entertainment yenyu moenda kuna bosi kunondigarira meeting kuti honai zvikuita Sharon painternet maona nhamo inini hamuchandioni futi ndanyarara guys. Personal account yangu yakaita pamuromo ndokubva uyu Daf uya arwadziwa zvikanzi iwewe Sharon, why did you block me? Akandibvunza zvikanzi why did you block me? Ndikati block you where? Block you where? Ndotanga ndakupa background ndozokudza kuti why ndashamisika kuti muoffice mumakuitika zvakadero ndikati block you where? Zvikanzi paFacebook I'm no longer seeing your updates pese pawaiposta ndaizviona uchiposta zvaitondinakidza izvozvo bosi ndaitozvifollowa murongo wakuEngland uyu ari kundidai zvaitondinakidza bosi ndaitozvifollowa saka last night pandakaenda notasa I didn't see anything. Wakandiblokerei? Ndikati ndakakubloka because ndasingadi kuti uone zvandiri kuposta. Zvikanzi why? Ndikati handidi kuti uone zvandoposta because iwewe unotizipresenta semaforeigners, so why would you stalk me? Uda kuona chicha, uda kuona ipapo. Handii personal account yangu guys, ndakakonfrontirwa personal account yangu inini yepaFacebook those days ndaiposta maiwe ndaiposta tumavideo tumachiko ndaiposta ndandistop ndo zvandaitosora ndichitoita izvozvo.
adero pepe aita sei abwekana akatotibudhirira bvatu bvatsamwa ndikati akana basa nazvo inasto panambofunga kuti ndoani bloka andikati kana nema bloka saka pandatozozvinosa ndikati no pandaita zvimadheni nangu ndichita seka pandorina mwana vachiita basa rekutondisitoka wadero kostama vamwe vaida kuti vana baba vana zuda veve vaida kuti vana baba vangu manje kutangwa nditi kozvizvo waita pepe ndikati mukundibvunza kuti zvezvo ndaita pafacebook pangu ini ndaitozvitaurira kana ndega ndiita zvimavhidhiyo zvangu zvandaita zviri crazy woda kuti utangwa nditi chichawaita saka munenge muchogara pasi mototanga kuti tida kuti nomuti zvezvo waita pepe alright no problem out but uya manje anazida matop shata angu manje ndatomuudza ndikati iwo zudaiwoka kuzo baba wako ngazvimbogara kusika iwo uchanondionera kuYouTube ndosika pepe memes wachinzi ndinotokuona zvese uyu mutop shata wangu uya hazvina kana basa izvo then vaviri ndo vandakaita kuitisa for good uyu manje murungu akabvaiti anzi ndakuita inonzi yeye kuti ndakudeactivate account yangu anga embarrassed manje because ndakamuudza kuti handisi kuda kuti uone zvikanzi mugona deactivate my account but azonzo mwe musi vachimwa tii vachikanzi pane one akati ndewekuaustralia akati handite zvefacebook handite zvesocial media handidi zvikanzi naye even me too handichatombodi zvefacebook ndakutodeactivate account yangu vandada kuzviona kuti akadeactivate handa kuiona guys mhena ndikoko handinidi mbosha yangu nai then zvadii pepe yapera iyo ndobva azonditi iwe Shironi ndikuziva kuti wakabloka uyo musikana uyo aiti wamusame office ndikati ndikamubloka so zvikanzi because ari kutorwadzika kuti wai wakamubloka anokufarira zikamboite tikati handakana problem nazvo because inini chandisingakandinzve kuti imimi vanhu munoti maona zvanhu zvangu ka motonondigarira makutondimhangarira kuna bhosi zvakutange inini manje zvangu zvandinoita papersonal account yangu makufanira kuti ndindiudzira zvokuita manje garai ikoko kuseri ikoko kuti tione kuti muchanowana chii chekutaura ikokoko vakarwadziwa guys vakarwadziwa anenge akatonondimhangarira nababa wako kuti Shironi akandibloka ndichaoni zvari kuposta pake ndobva ndanyarara ndobva pesu yayo hati aino kuti ndiye because aino nyaya yachoni ndakatozoudzwa nadhidhi vacho kuti Shironi ari kuti anzi ndikati but inini I want you ask zvinhu zvakaipa zvikanzi no zvezvichivanakidza but unoziva ndaiva nekaembarrassment ngekuti baba ndibhosi vangu handiti vari bhosi vangu ndo vanofanira kundishandisa contract vozotanga kunoti ndiri kunakirwa ndituvhidhiyo twako zvakandiitira weird personally not kuti zvandaiposta zvakashata zvanga sitombori bad at all but that fact yekuti kuti bhosi wako vacho ukavaona utangotatasa pasi wakadai uchivanyara nekuvarespect saka zvakandiitira hainazvo zvakandiitira weird nekuti saka nditoziva kuti baba vanoita basa rekuti ndiona indaichifunga kuti is off Facebook because of mwana wavo ndianenge achidownloada tewingirine achinopa baba wake kana hazvigoni kana vari boss he's my boss havafaniri kuti zviita deep kuti shamwari yangu kusvika level iroro rokutoti vanofanira kuziva kuti nhasi azoenda kwakati mangwana azoenda kwakati mangwana ndoziva votokubvunza kuti saka iwo wakaenda kumafamu uku wakaenda nani kana iri weekend is my weekend zvokuzoti ndakaenda kufamu ikoko nani ndichitei hazvina kana basa muona manje saka ndinoenda kutoti aiwa kana zvakutange inini nditoda baba wacho ndimonita futi kana mai mwana ndavamonita mwana wavo uyu kuti ineniwo muona ndavati kure ukoko ndapedza kudero ndobva ndakabva ndatoti ndikuenda but mufirst murungu zvakakati achokwadi akati Shironi you hurt my feelings ndikati how did I hate your feelings zvikanzi why are you going home ndikati because I just want to go home handichatombodi zvokuramba ndikunoti okay I'll miss you but I really wanted you to stay ndikati I can't I want to go home akanga chazoronewo bheka kuti akandisainisa misconduct rekurwara akuti I really wanted you to stay I didn't want you to go ndikati ini ndakangofunga kuti pamwe ifekiologist yeti iwo wakandosaina misconduct form yekuti ndakarwara kana mai mwana ndikatoti everyday ndopaipa izotsamwa kuti why did you leave ndida kuti uone act yangu moza act yacho yaiita guys akapfeka madhumburya akapfeka zvaita kunge
inonzi chiko movie yacho. Pane imwe movie inomboaktwa iya yekuti vanhu vanenge vakapfeka mazindebvu kana kupfeka mamwe mazisiketi amene kuti inonzi chiyoyoyo ndo yavaita. Saka anenge aida kuzotamba zvikanzi I wanted you to watch my act. Iye akatsamwa. Ndakamutarira ndika saka ini ndinofanira kuona act yako. Who am I to you? Saka ndinofanira kugarira uchitamba iwe uchiita madhumburya nyaya vanga vakati ndaisingatomboziva kuti vaitoita zvemadhumburya vavaida kutoita vakapfeka vhudzi ravaiva naro vakaronga ndofunga vanga vanohaya mapingi hair and blue hair ndobva vanziva kuenda pasei. Inini manje ndaitova nepfungwa dzekuti I want to go and collect my dress because at that time ndo pandaitogadzira zvekuita sei zvokupesa kupeka zvinhu zvangu. Saka ndanga ndisina kana basa nezvakawanda zvemafunctions zvaiitwa zvezvi zvaitondipedzera nguva at that time. So ndaingoatenda ndosaina zita rangu ndapedza saina zita rangu ndotodisappear ndodi ndinanoita kana kuri kunotora mahembe because hembe dzangu dzacho ndaipiwa time yekunonotora dzana ndasoneserwa. Saka ndaitoda kutoenda kunotora dhirezi rangu kiroro ndanotora dhirezi rangu ini ndichagomuudza sei kuti ndichaida kuti unotorawo dhirezi rangu ende vanga vati ndoya time yakati. Ona manje ndo akanditsamwira akafuta kuti adafi achiti ndakatobuda pashika ndakabuda pashi ndikamireni unotaura kuti handina kuekera handina kuona act yake. Act ye inga kakapfeka madhumburya mazisikete vanga kakapfeka vaiva nemazekera iwaye apa anga asina hembe anga asina hembe guys handikureva nhema wanga ane siketi ndovanga wakapfeka zvikabudura mukati ubva apfeka siketi ndobva abuda apa munhu mukuru nedumbu guru rakaenda ugo ndosika chimuti zveduekera dhafu munhu wakasimba ndobva aita zijaenda kuenda mudenga umo. Chindiudzai kuti pamberi pemagavhena waitamba akadero. Saka ndo zvaiti izvozvo ndaida kuti undione. Ndikati kana unoreva nhema handamupindura ndakangobuda ndakanyarara. I think ndo zvandakamugona mukomana weka dai ndandiri mumwe munhu pamwe dai ndaida kuita zvekutaura ndaigona kunge ndakasiya ndamutaurira zvinhu zvakawanda but ndakangoti let me just keep quiet. Saka ndaingomunyararira pese paida kuzama kutanga tumwe tunyaya tungori unnecessary ndaingomuti ndototarisa kudivi ndobva ndatovhura dho ndobuda ndoenda ndozvandaimuita. So now manje I think iye zvaizomubhota ataura zviri pamwoyo pake pamweni ndaifanira kumupindura but handina kumupindura ndaimutarisa ndoti guys I'm not even joking. The last time ndakamuti ndobva ndatofamba bva ndabuda bva ndaenda ndozvandakaita bva ndamusiya aripo achifyuma pacho inini zvemadhumburya avo I was not part of this. Saka ndingatotirega kunotora dhirezi rangu rejujeti dhirezi rangu ndaitoda kuti photoshoot naro ndomirira madhumburya iwayo ndichimirira madhumburya angasangana basa neni ndikatobudai ndicho imagine dhirezi rangu kuti ndicharipfeka zvakaita sei ndichatorwa mapicture nani futi kuphotoshoot yangu iyo ndichitoorganize my photoshoot unochonditsekura dhumburya ndikati kana tsamwa ndobva ndaita sei ndobva ndamusiya. Even pandakatozoekera pacho ndakapa vanhu mapresents akati iye ndakanyasa kumuskipa iye nemukamusikana ndikamuskipa ndikana ndichitombomupa kana chinhu vakandisainisa misiko ndakati iwe yekuti ndikugwara unotorugwara iwe hauna mwoyo wakaita sei handiti ndobva ndamusiya akadiro. So now manje anoda kumboupdate wangu nyaya naAlex achitombondiudza kuti nyaya dzikuitika muoffice. I got the shock of my life. Up to now handisi kuzvibhiliva kuti kuchikoro ichi zvakazochinja sei because aita zvaanoda akangotanga kuti mateachers anofanira kupedza kudzisa na5:30 vekuadmin vemunomunyika ubva kuti alright taimbopedza kudzisa na3:50 murungu asati auya paakauya ndobva achinja zvese vanhu vese bvatanga kuti pedza na5:30 tikati no the problem inoziva ndechekuti this guy nekuti ari kugara ega tese onitogara tega but the fact yekuti iwo you enjoy kugara pano pachikoro hazvire kuti munhu wese anoenjoya kugara pabasa because even neweekend waimuona ariko kuchikoroko. Ndadii paipai tatanga kushanda kusvika na5:30 iya zvomuti autoti zvaita aiunza mitemo kana mitemo hobho yaiunza tongoti yes tasina muitire nariko yes munhu wese yes ndozvataimuita. Tadero paipai tamusiya akati chimuti yes akati jump toti how high tomudero tichinyarara but inini manje ndinenge ndinako kamukahuziriye ndika ndinenge ndichida kuita kadozoti it's not even worth it at the end of the day. Uyu murungu
indiri mutema. Zvichaitika zvekuti murungu nyangwe asingagoni kuti my name is achiti my name is, murungu iyeye anogona kutopuwa $2,000 salary because aita ganda rehurungu. Kana pari pamaactivities anopuwa more maactivities kupfuura vatema. Saka taitarira because taizviziva isi pamapicture anenge achiti kuvarungu come take a picture with me, take a picture, ndo zvavanenge vachiita. Iwo mutema anongo chota sokuti uchatosundirwa nzi ibvapo. Saka taizviziva kuti ndo zvazvinoita ende taizviziva kuti varungu ndo vanoteererwa chete. Saka because of that taingoti chavataura chese taingoti bho. Asi tabva ipapo totanga kunonyenya naAlex tichitaura neshona tikagara mupaki varipo kana padivi chaipo tichivazvondokora tichivatuka tichitaura neshona kusvika shungu dzapera. Takagara toti zvakaoma. Tapedza shungu todzokera muofisi mune totanga kuti tohamba tavatuka tari kupaki. Vatuka zisingamboiti tiri mupaki momo tichipopota zisingamboiti kuti vanongada kutojairira, vanongada kutoonererwa izvozvi zviona izvozvi vakuti tiite zvakati tichipopota guys. Taipopota asi tapedza kupopota hasha dzatongoti ngatingoteerera zvino tinobvei. At the end of the day we will never win. Toita zvikanzi murungu uyu zvaakazoita. Vana pavanoenda paassembly vanosiya mabhegi kukoridho kwatoreva kandiko kuti kune mazibhenji akatovakwa kana ichinzi koridho itori koridho iyaiya ende koridho inenge ine maCCTV nemumaklasi mune maCCTV. Hanzi vana vasiya mabheke pepe. Saka kune matoilets ekunzi mukoridho rekuti mune ofisi yema-foreign teachers vana vakasiya mabhegi. I think akaenda kudziro kumadziro kana asingaresi papa sitori pamadziro anga akaiswa pazvibhenji. Hanzi murungu yawo up to now I'm confused kuti why akaenda all the way kwacho munozoko kuti dhore paadmin rekuuyu kunopindwa nemaforeign teachers nekwaakazondotora mabheke evana achirasha achipopota. Hanzi akangonosvika akatora mabheke evana anga akaiswa pazvibhenji achimakandira pasi pavhuranda achipopota akati I told you so many times kuti don't put your bags here. Nditicha yeti vana avaka vane makore nemakore zvitotongova normal kuti before aenda kukwikira vanongosiya mabhegi ari mumapaseji. Ndio zvavanoita kana kuisa mumabhenji. Ndio especially kana class vane class iya vanoziva kuti vachibva paassembly vari kuva vachipinda taiva nematoilets edu tega then woya chipinda muklasi yakanangana nedho iroro. Saka vaisiya vaiita. Saka handizi kuti uyu dhafu uyu kuzoti awane that audacity yekupesanisa makumbo ake achiinda kuthat classroom ndokundotora mabheki ndokutanga kumarashira pasi mukoridho. Zvazvaita sei? I don't know. Saka ndamubvunza kuti iwe uri kuti uyu akatora mabheki achivarasha wanga anzwii zvokusvika palevel iroro. Zvanzi angoti hanzi ndakavaudza kuti don't put your bags here especially when you're going to the assembly, just go with your bags, don't leave them here. Kwatopopota you're not supposed to leave them here because munenge muchizadza tsvina pakoridho. Mabhegi evana nemuno mutalent ndo vakatanzi vanenge vachizadza tsvina mutoilet mupaseji. Mumwe mwana bvaenda unotaura namai vake. Iyo ukangona mwana adero manje hauibudi. Vanotaura namai vake kuti ticha vanoita sei vakatiti vakatitorera munhikirikini vakatora mabheki edu vakatanga kurasha mukoridho. And I didn't like it. Bereki mbafona uchikora kuti kosei mabhegi edu evana vedu anga achikandwa mukoridho. Ende hauibudi nyaya iyoyoya. It's impossible especially kana student akana kutora kumpa vaiva hanzi in fact mubereki akafonyerani vamwe teacher handida kuti kune madepartment kunzi zidepartment reEnglish rese but rine masub futi. Saka kune umwe anonzi IEP mustudent uyu anenge aidzidza kupi kunonzwa IEP ndobva anotaurawo futi kunani kuna teacher ava head of department weIEP inonzi intensive English program ndobva anovati isusu mabheke edu arashwa mukoridho naticha vakati meveve manje
ndo avatombo amai vaya havana havaryi uroyi mukati kode havaite nyangwe maifarana sei ukaita sei mai vavo if you are wrong ndo zvavanotokuita. Mai vaya vaya ndobva vaenda vakandoudza vanenge vakataura, handisi kuti vakataura nemwana uyu wemukuru webasa here, handihwisisi, asi charizo chekuti yakatenderera amongst mateachers nyaya yabva yaita sebva yasvika kuna mukuru chaiye wedepartment reenglish. Mukuru uya azvinzwa manje akati unokanda baba yavo manje bede ndova ndaikudzai kuti vaiti kuna mai vanonzi vanotyisa singamboitwa akati take it or leave it, ndo zvavanoita ivavo baba ivavo. Ndobva vazvinzwa akati ukutora kuti akakanda mabheki evana pasi mukoridho, pasi pafloor. Why? Uyu manje anga akushitonga mukuru ndofunga wechikoro murungu yauya nekuti angapuwa more powers, saka anga too comfortable. Saka handifunga kuti aifunga kuti mumwe musi achambofa akadedzwa kunzi iwewe une nyaya yakati. Ndobva baba vaya vamuendera vakati ticha, kuna ticha dhafu, imi manzi makakanda mabheki evana mukoridho muchimarasha-rasha. Why? First time yake anga asati ambodamwa ku something like that chineka hearing, haasati ambozviitirwa because murungu. But in this time akadamwa akabvunzwa apa paaifunga kuti apa manje apa. Ende futi aipiwa maspecial preference ekuti anonodhainana director chaivo vandaikudzai vakuru vaiva achingonzi ndiye uyu director kuna anengurikiri zvese zvichingoenda through iye. Haana kumbofa akafunga kuti mumwe musi achapinzwa mukoti. Saka patazvinzwa ndatuti saka akareacta sei hanzi manjeka paakanzwa kuti nyaya yacho ni channel yaakafamba nayo mai vaya vekwaipi vanotyisa. Baba ava ndo head of nyikiri, ndo vanokufaya kana kusakufaya, ndo vanokudza kuti come back kana kuti don't come back. Baba ivavo ukaona nyaya yako yasvika kuna baba ava iziva kuti kristope uchimbo vhidhiyo yangu rimbo chachitendera. So ndobva paakavhunzwa hazvimamuitira zvakanaka, hanzi bvati no handisirini zvanzi no ndimi because nyaya yakatosvika kumaparents. Ndosaka ndatoya kwauriwo kuti next time don't do that. Haukandi mabheki evana pasi, you can't do that. Ndio kuengland kamurungu uya wadhafu wandikuri akaita hasha dzake dzekuti I think that was even unnecessary because unoita hasha dzekutora mabheki evana vechikoro uchimakanda mukoridho. Why would you do that? Ndobva baba vamudza kuti hatisi kuda kunzwa nyaya yakaita seiyoyo again. Murungu uya haana kuzitora zvakanaka. Zvakudzoka kuna muridzi rinonzi dindingwe rinonaka richakweva rimwe, asi kana iro rokwevewa roti mavara angu azarevhu. Ndo zvakaitika pamurungu iyeye. But saka saka uyuyu akareacta sei after akonfrontewa nababa ava. Zvikanzi haana kutora zvakanaka. Zvaakaita manje ndokubva aita sei no. Hanzi ndobva uya muofisi achifyuma, hanzi apedza kuuya muofisi vamubvati ndikaripi mwana mukuru wechikoro kanzi hana basa ndokumuta anonzi rura ndonikinemeke zvikanzi rura ari kupi hanzi vatata sikuzvati zvikanzi I know someone actually snitched on me. Zvikanzi chii chaitika? Zvikanzi handikuzwa ndiye, no one else besides ndiye chete akanondisnichira iye akandaunodza baba wake kuti ndakadai. Zvikanzi there is actually no evidence, I can deny that. Zvikanzi chii chaitika? Munhu wese angasi kuhwisisa. Zvikanzi akandiripotera ndakaita so indini ndakuzviramba because
hapana evidence because makamera dzanzi anozodhiritwa after 1 week they erase everything. Ndikati vanoeresa what if nyaya ikazongobuda yakati I think inini pane kunhu kwazvinotostowewa zvinhu zvacho zve1 week pamwe riri diski re1 week rinoenda somewhere iwe ofungwa kuti rinoiriswa chinzwa ika kuti ava dhipi zvakadii nezvekuziva kuti zvinofamba sei pachikoro. Inotoziva kuti kune madhiski anozonzi diski is deleted kana kuti rairezwa. I didn't even know. Ndatozgoona kuti kune madhiski anoirezwa after 1 week. Zvikanzi saka ndoziva kuti nyaya yacho yakaitika kudhara wai vazoimutsiridza iko zvinezvi. Tikati are you sure? Zvikanzi aida kutomupotera nokutomukonfranda kuti ndikwe waita guwa nemakuwa. Tikati zvakaitika naye. Zvikanzi yes, and akatsamu about that. Yapera kai. Mwe musi iyanya akunzanzi varungu vari outspoken hapana zvavanoitwa even vakataura nyangwe raba about anyone kana ngunyea varungu vanogona kunyea best friend yake kutoti naye nemumwe futi vachingonyeyana pachezvavo vanozviita. They just don't care kuti wazomudza kuti waita sei havana basa nazvo. Uyo katlego hey ndobva vanyeya this other lady. Saka zvajime ndikudze setup yemuofisi umu zvayakaita. Handa kuti kune mai vanodyisa vandinoti vari rich havana best friends vanotamba vari one. Koti inini ndaitamba naAlex. Alex aitamba nevanguwo vaitambawo nawo kuru rakewo, but inini ndaitongo it was by default kuti ngotambe naye because ndokunyika kwedu, but shamwari dzake dzanisi shamwari dzangu. Hanimonzwisa zvandikutaura. His friends were not my friends. Ndairespectawo izvozvo. Same thing my friends were not his friends. Saka inini pane vandaizotamba navo muofisi vainditi mwanangu wewe. Saka ndaitongodzipunyukawo nhau kana dzikada kundiataka mai vaindimiririra ndo zvavainditawo. So ndoti mai vavavoka vainditekera vava vasinawo mabest friends akawandisa, vaingotiwo zvika life yavo ndo best friend yavo inotozikamwa nevanu ndo ndaikudza kuti vari very rich vanesa vanawo abroad ndo best friend yavo. Then nemukuru wechikoro vanhu zvakadzidza vese kubva vari kuhigh school kusvika kucollege. So ndikini vaita sei vanga vatongoriwo mafriends ndo zvandinoziva. Then tobva ipapo tochiinda manje kune tumwe tokati tuma youth tuyatuya. Tuma youth tuyatuya twaizongofoma ushamwari hwavo. Tuma youth ndo twakata vadoko veve vanga vari mafriends wo. Then tobva taita manje chimwe chikuru ichi changa chiri dangerous. Chaita chehapa high upper class ndo changa chiri vaifamba mota dzavo dzanga kufanana. Type yedressing yavo yange yakada kufanana. Kwavaidyira kusame place. Waigona kusangana navo palunch kuri kana kuti vari kumall. Vaikudzati tichidaona zvinhu zvavo zvaingoita zvaingova zveapapa. Saka kwaiti vamwe maiso in real life tisingadi kunyaka kuti say that lady is very pretty. Kuna mwana akatongonakawo vayo kuti uyu nyange asizokumboita by force by chi. She's very pretty. Saka I don't know, but I think ndivo vanga vari leader vegroup iroro. Then kota vamwe mai vaigara padivi naiva vava the pretty lady. Alex taivati the pretty lady nekuti vakatonaka. Saka tikapakua nyaya taiti mai vekunaka vave wambovaona vakadai, but patakambovasuspectaka vaiti pese vaigona kuita 3 hours vachitaura vari mucorridor nevarungu vaitaura navo. Saka taizoti iwe mai avava vane murume kana kuti vane varungu vanomhanya navo tasingazvihwisisi. Saka taivati mai vechi vekunaka vekuti vakanaka. Then vaigara naye panext vange best friend itori best friend yavo. Pane mumwe so mulady boy. Isusu guys don't take it in a wrong way, but ndo zviri kuno mulady boy uyeyo. But manje uyuyuka isusu taimuti murume sikana because anga asingahwisisiki. Mumwe musi aimbouya achinyaso kuti amunge masymptoms emusikana akamugara. The following day aiuya munge masymptoms eurume akamugara. Saka aitonetsa even mamood swings ake. Tichiri pamamood swings ipapo aigona kuuya akakumudhireka kubasa koko asingataura. Ukamumhurisa kuti mamuka sei, vamumhurisa ka5 asingakudere. Mumwe musi akambochema
achindanisa neboyfriend yangu, my boyfriend is so crazy, ndobva benga mote mwana kuchikoro. Iwo hausi atisi mutaika isu unongotasa utasa divi kusiyana nazvo, because you are here to look for money. Uyu hadi pepe akada kuya mwe musine handbag akada kuya nechi akada kuti daily anenge achingofamba achingoti oh my god achimodhila chinda chidero zvinenge zvakabata musiwo, but ichata kumuziva kuti ndo zvaari. Painenge akafariso aiwa taitaurawo naye, panenge asina kufariso tata kuti aiwa we do also don't care, because newe tofanira kuita kukulika kukumhoresa 10 times kuti mamukasi achiramba kana so that wandicha vasoda kuti mhoresa sika ndikoko pavanenge vachida kuti mhoresa wotohamhoresa aiignore kwete zvekutombofeka in front of you. Aiignore ndo zvaikuita kutomuti naye ticha ningi mazvinzwawo zvindoda aikutesa kudai otesa kudii musiyo webva wazwa kuti nebhudhi vake vanogara navo koko kuda zvaro vana hatizivi. Tabva ipapo saka ndio chikuru chavo ichi handiti chibackground. Then there is another girl. This girl anokwanisa kumbogara muoffice imomo kana kuti anoshanda kumain office ina main ya direct. So manje zvakazoitika nezvekuti varungu vaya vakatanga kunyeya the pretty lady, ndobva hanzi anongoti pese patinge tinaye maexams anouya achidisappear. Vari kunyeya the pretty lady paine one of this person apa handi vanotamba vari 5, one kacho kakati kadiki kaivamo muoffice vachimwa pane mukicheni munongerwa tea, aiva machimwa tea. Varungu nyekuti takapenga hapana zvatinoitwa totaura zvatoda mawanted and hapana tinoita inonzi scot free. Ngavatari kunyeya mai vave zvanzi vava even vamazama havambouye kuzoproctor. Kuproctor ndokuinvigilata ka havambouye kuzoproctor. Vanongosvika kuti I'm not feeling well ndakuenda kupi kuchipatara and I think she's faking it. Tough. Nemwe mukomana so waifarira chikiti zikamboiti vaiva nezvikiti mukomana anyway ndobva chi vaite sei ndobva vaningirikina ndobva vati bo imwe ndobva vatanga kuvati vanonyebera vanenge vasingadi kuproctor vanenge vaita sei aiwa dadi pepe taningirikina hanzi ndobva vati bo vazonda musikana uya aiva muoffice mbasimuka zvakataura ndobva aenda kunofonera mai vaive ndobva auza everything. Chinzwa zvakaita mai vaive following day ndobva vayabva vanokonfranta varungu. Guys, imagine kuti kubva zvandakashanda pachikoro apa, in fact kubva ndichisvika pachikoro apa handina musi wandakanzwa kuti matai teacher anokonfranta murungu. That's impossible. Hazvitoiti, it's not even logical, because vanonhanzva varungu. Kana vava varunguka vanonzwa kuti yes taona vana mwari vedu ndo maticha vanoita. Towanza hanzi vakati zvoni iwewe ningirikini muningirikini makandinyeya imimi kuti inini ndinonyebera kurwara. Why did you do that? Murungu yanzva angonyara zvikanzi no zvikanzi yes makatondinyeya inini handimbonyebere kurwara ndaitorwara zveshuwa saka hamungandigarire pasi motanga kundinyeya kuti ndonyebera kurwara. But are you sure? Zvikanzi yes. Hanzi mayabva vabva zvikanzi I don't even like it zvamakaita izvozvo. Zvikanzi even semester zvokunzi white person we had to my picture what you had to my picture hakuchina. Ndobva chi vainda vakanosvika vakamukonfranta bva vainda ndikati apa ndo number 1 kaikufarira varungu mai vavo. First time kuzvinzwa kuti mutai person akakonfranta varungu ndarohwa neshoko. Andobva chi pavakaenda bvangotendeka zvikanzi well we know who snitched. Vari manje watosnitch yeti ivo ndo vaito vanyaya red handed iyo varipo vakabatwa ka red handed ndobva vatotanzi wasnitch kusi wasnitch rei. Ndobva vanyarira pepe iyo yapera. Hanzi mwe futi musi madhirama chakawandisa kani mwe musi mwe ticha futi ticha uyu ndiye unondinangidza zvakare muIndian ticha uyu ari muIndian kudero
akaine zvezvokuti I was once a student in America. Ndobva uya nazvo achida kubhega kuti ya in America. Every sentence rake rekuchikoro aiti in America, in America, in America taidai, in America taidai, in America taidai, in America taidai. Because of that, ndobva aita sei, ndobva apromotwa. Oh guys, zvinopromota vanhu ka zvakaoma. Ndobva apromotwa, ndobva aintroduce this other system yekuti ma-students anofana kunyora ma-exams online. Ndobva akaintroduce zvinhu zvakawandisa that guy zvinoenderana nezve-IT. Unozaka ndakamubvunza this other question, ini ndasatotaura naye zvokuti not kuti tatikamakana kuti no, but kungoti inini kana uri munyowani ka I take my time to study you. I can't just be your friend just like that ka. What if ndikafarisa ndikatanga kufarisa ndichingoomboka pamwe iwowo hautondifariri zvekudero. So zvazvinoita zvokuti ndinogona kana 6 months ndinodhedha ndichikustadha ndichitongoti makusena ndikutombusana zviri sei todarikana toenda zvedu, ndo zvandinoita kusvika ndasaona kuti umbori munhu akamboita sei. That's what I do. So this guy ndaingomuona ngoita zvisezvi vana vakasvika pakutanga kucomplaina ma-students. He didn't. I don't know kuti aizviziva here kuti akasaziva. And then tine evaluation inozoitwa. Evaluation akaifoira netechnology yake yese yaakauya nayo iyoyo. Evaluation akaifoira ndiyaiva teacher aiva the worst evaluation. Why? Because ma-students haadi kunyanya kutsikirirwa, ma-students haadi kunyanya kudzidziswa. Isusu we knew ma-students anoda kunzi turu wosiya wombotamba momboita majokes turu. Iye manje aibva ati huri hwesireka tsandi over introduce ma-weekend vachinzi ngavauya kuchikoro vachinja va-students akasingachade manje because vaifila ngo vari kutwa inonzi overfed. Ndobva chi afoira evaluation. Mwe musi manje ndatomubvunza zvakanaka ndamuti iwe why wakabva kuAmerica. Ndachingomubvunzawo zvakanaka kuti why wakabva kuAmerica, because you're always mentioning America ma-statements ako. Ndobva toti because ndandapedza chikoro and I just wanted to relocate, ndaida kudzoka kuri. Ndikabva you are from India, why are you here? Iwe kana uchiti wakaita zvinhu zvine-IT mukati zve-engineering and kind of like actual science, ndo zvaitaura zvinhu zvacho zvakangodero zvinhu zvinogozha zveshe. Because I feel like if you were in America, right, it means kuti kunyika kwenyu kuka ndiwo muri kutotsvagwa because iwo zvinhu zvakawanda unozviziva. No, because handidi kugara ikoko, ndoda kugara kunoko. Okay, cool. Musiya pepe. Mumwe musi futi ndikatomubvunza ndikati kuti aren't you supposed to be an IT person rather than kuti unge uri teacher, because unofarira zvinhu zvemacomputers. Ndo zvandakatongoita tichongoita conversation. So I think maybe hana kuifarira conversation iyoyo kuti ndakamuti aren't you supposed to be an IT guy rather than kuva teacher because you are good at this. Ndo zvandakatomita ndichomukompliment. So because of that I think akava negativity kekuti munhu mutema. I think zvavanoita zvavo zvokuya kuIndia zveshe kuti munhu mutema. Pakabva paya new teacher murungu wekuPoland. Murungu uya wangosatombonzwa kana kuti akati this is yange isingabude this is, but atoti kuna head of department, I want this person to be my assistant. Kula murungu uya zvese zvaanga akuita aiti murungu ndiye assistant wake because aida kuassociate nevarungu not nevatema. Totose kana Alex murungu uya nhasi atoita assistant adii kuita kana kuti kashamwari kake kekuma-Philippines vanowirana singamboiti ko adii kumuita assistant. That was not fair. Vatonyedu vatatoseka tikati musi wachasoona kuti varungu vanogona kuita rafu ndo musi wachagara mudhishi. Adiro pepe masamba hanzi akatanga kutena. Amene kuti chii chakaitika hanzi vana vechikoro vatanga kucomplaina every day. Vane right yekudero vekunoko. Kana kune vana vane ma-rights ndeve muThailand. Mwana akaenda kunoti ticha vakati zvakati zvinoteererwa vagouya kunewe muforena vagokuconfront. Izvozvo ndo zvandakaona. Ndobva vana vakomplaina vakati I think vanenge vakati ari kutaura nesu netai. So now what I think is ma-students havachadi teacher uyu. Saka anything chingori chidiki chinoitwa na-teacher ava vari kubva vachiripota. Muona manje because ma-students they are fed up of him.
ndobva vanoripota kuti anodzidzisa netai vastudents rai zvikanzi anzi our head of department vamwewo bva vamuudza katu vanhu vanga vakamupromota kaiva vakamuudza katu kuti iwe usadzidzisa vana nechinetai because vari kukomplaina ndobva aita nharo bvaramba achizvita bcause anga kufunga kuti chi zvaita dhafu zvezvokuti ndapa musoro saka hapana zvandoitwa ndaakugara muofisi munenge mune maAC akanaka ndinogara mumacheya achizeyiwa akaodhesa chikoro makombiyuta ka ndiye akadzidzisa vanhu kuti zveonline zvoitwa sei kudzidzisa zvese ndiye zvese he was the one haana kuziziva kuti they can use you and they can as well dump you kana vasingachakudi vanozviita vekunuku uyu akutanga kuchita sengechi ndiye amukuru wechikoro ndobva audzwa katu ndobva aramba kuteerera head of department we-intensive English program ndobva vatora nyaya yabva vaikwidza kumakata yet this person vari musame office naye yet this person ndiye anogadzira zvese zvemakombiyuta this person ndiye akaintroduce a new system yekuita maexams online this person akaita zvinhu zvakawanda but when it comes to nyaya dzekuti mastudents they don't care adii pepe ndobva anomhangarirwa kuna boss vekucontrolanda dhaf kuti iwe ukarasire mabhegi chi nyaya ikasvika ikokoko hausina chako ndobva vamudana zvikanzi iwewe ende vanobva vasvika vachiti iwe why are you teaching our students in Thai? The reason why we hired you was for you to teach these students in English, not in Thai. Ndobva atsamwa kuti mai vakaita sei vakamumhangarira kunani kuna mukuru wedu weEnglish chaichaiyo ndobva amudhura because of that I think nemamwe mareports aya kuti akauya newest evaluation even muevaluation make makauya makanzi stop body shaming students gayai uticha akatonywa stop body shaming students hanzi because pavaiita ma-online classes ayaya imomo mukarolina munomu vaita ma-online classes hanzi anenge aiwanzira mumwe student here pazoom pavaita mheno idzodzo dzonzi chidza vaitira maclasses ndofunga chimuti uri mudhafu mwana yakuda hana zvifarira kuda apa vari kuitira vari kumba kwavo kuda akabvaudza mai vake kuti ticha wangu achiditi ndiri mudhafu chabva vafonera mahead of department vanenge vane mafoni namba vafona zvikanzi ticha vakati wangu adzidzisa mwana wangu akachimudza kuti mudhafu I don't like it ndobva vamhangara pepemba vadaidzwa zvikanzi iwe wangu waita body shaming vana nekuda kwei ndobva ati upi zvikanzi wangu waita body shaming mwana womukasi akati uchiti uri zidhafu why do you do that murume waya kupi wekuindia akauya akaintroduce a lot of things zvokuti even vakamudzinga chikoro ndo chakabenefita iye they're done with him anogona kungoenda ona manje akakuisa paresources ako chikoro chekuti tinogona kukuendesa anytime ndobva atoti no ndaitamba zvikanzi no but autambe nevana uchidero uchiti uri mudhafu no you can't do that yapera pepe ndobva chi kini anzi futi vana vazoenda kunokomplaina kuti tiri kunyora matest akaoma because vese vanga vafoira ndobva vakomplaina futi saka makomplainsi takutosvika kuma5 kana 6 kauko mamwe acho mandichachobozi akawandisa hanzi ndobva vakomplaina vana yakuti matest akaoma hatina kuzvidzidza zvinhu zvacho hanzi bva atsamwa ndobva aenda kune klasi iya manje ndobva anoti imimi muri kuti handina kukudzidzisai zvinhu izvi bring your books ndikaona ndakakudzidzisai zvinhu izvi tiri kunetsana ende ndikaona ndakakudzidzisai zvinhu izvi zvese zvamafoira ndikubvarira mabhuku you are from India, you only studied in America my friend oti kune vana muno munyika ndiri kubvarira mabhuku enyu ndikaona makaita sei ndakakudzidzisai zvinhu izvi ndikuda kumabvarira sike nditofunga kuti pamwe pangandachiudzwa it's a joke handobva chi mufesi uyauya ndobva aenda muklasi nehashaka isusu taimuti maskuru bhanduru mufesi wekuindia because aifarira kupfeka hembe dzakaiswa maskuru bhanduru saka ndo yanga iri nickname yake timuti maskuru bhanduru ndobva chi maskuru bhanduru yaita sei aenda muklasi asvika muklasi pepe hanzi achivhura achiti every student apinda obva ati mwarara
bhuku remustudent kubvarura hanzi achibvarura chikanda pasuku achibvarura chikanda pasuku achibvarura chikanda pasuku mamwe achikanda nepawindo mukilasi CCTV vanhu vakaita mutsetse vachibvarurwa mabhuku. Gayai guys, why would you do that gayai? Ini nditoramba ndingoti why would you do that? Because zvimwe zvinhu zvacho ndika hazvina kundimekera sense kuti iwe unofanira kunge uchitonyengerera contract pane kuti unotanga utoda kuti tange uchinzi hauchina basa necontract yachoni. Ndobva abvarira mabhuku aya. Nyaya iya ikasvika kuna director chaicho akafonerwa kuti pane ticha ari kubvarira mabhuku evana vechikoro, isu ndotenga mabhuku yeti mumaticha muri kuhaya imimi ari kubvarira mabhuku evana vedu. Why? Nyaya yacho hanzi yakatrenda. Nyaya iyo yakatotrenda ikatonetsa ikasvika kuna director kusvika vazosetla nyaya iyoyo kuti no ticha kana matsamwa haikona kuita sei kuzobvarira mabhuku evana vechikoro. Ndikati uye achadzoka here uyu pachikoro papa kana kuti ukaona adzoka kana ndifunga kuti achadzoka nezvaari kuita izvi kana guys what his country is India. Frankly speaking, it's rare kusangana nemuIndian achiticha. That's the truth. You can't find an Indian achiticha zvekutodero. Saka ndeigara ndichimukweshena kuti all right. Hanzi Alexei hanzi ndobva ndaita sei ndakatozvigara zvaizoita vana handindakuudza kuti vekunoku vanofarira varungu pavanouya pepe. Avarungu aya havationiwo isusu kana tiri vatema panouya. Siko isusu tatine kapakti kedu naAlexei tongoti kana toda kunyeya tongoti hande mupaki ongozoti hande kupakira pane zvaitika ende tinenge tichidhinda munhu big time takagara mupaki. Saka I think manje vamwe vanhu chika tatitorina drama isusu we made sure kuti drama and us ngarisatombotwana kuti ngatingoita kunge mapenzi tichitora mari chete tiri mapenzi vachifungwa takapata vachifungwa tiri matununu. Saka madhirama aizoitika aya vamwe vanhu vaitorovana kutonzi kuda kutobatana makola kudai isi taingoramba tiri mumekera muya zvaizoitika manje kana vanhu vaya vanenge vachiwirirana nga kuti vanenge vashaudzana vaita seka vanenge vashati totaranani manje unoziva kuti last resort yavo kana kuti last resort yaiva ani ina Alexei takagara mupaki una munhu acho akafuta kuti hey nini sorry excuse me hey nini ndazoita so munhu abva tondibowa oro andozoya after a week oti ninki naninki vakandiita so ndikazita so isitoti inini manje ndindomba ndati what pamwe ndakatobungunzwa mbarunyeku but musi wacho niwo ndinomeka sure kuti ndashamisika so that anotiudza zvakawanda handiti nokuti tinei takangonzwa zvishoma so tida kunzwa more details kuti really yes but so what then happened ubva ndotongoti izvozvi ndakaita so waunzwa nyaya wait ukatanga kunzwa nyaya dzevanhu so wait is this really happening? But karika zvaingoitika kudzimba uku ndiko kwazvaigumira. Now havasina matyira zvakuitikira muofisi. Ndikati is everything okay kuchikoro uku? Oro pane inhau yekuti vanhu vakagarisa mukarorina vari palockdown maybe vanhu vangopedza shungu nepasiripo kwezvinhu zviri kuitika izvi handambozvifungiro zvingaitika pachikoro apa pangori peaceful ona. Saka why zviri kuitika zvikanzi endo storipo then ivo vamwe vakudanza kuti ndoma last yedu want to go home and vamwe vacho vaimbova vari bhobho vachifarafara vakachiita seaita zvavaita vangova isolate then costa uyu ndowekupesa yakandishamisa kutanzi mukomana munhu uyu ane more than 6 years achidzisa science pachikoro apa mastudents kwakunocomplaina kuti we don't even understand any word raanotaura kana tichidzidzisa apanzisa masciences ndobva vamumangarira apa vakamumangarira kunani kune class teacher asi class teacher ari murungu kwakufarisa kwakunoudza head of department vedu vaive vadedzwa mufilipino uya anodzisa science ndobva aiswa mumeeting anzi aiswa mumeeting
and akabuda akati yeah, if you no longer want me here I can just go, it's not like kundimi chikoro chega ndinoenda. Tikati imi chikoro panofanira kundopiwa maprayers. Why ni vamwe vanhu vandasingafungiri senge uyoyo mufilipino mufilipino but mulady boy zvikwete zvekubva zvekudai mutori mulady boy ndo zvatori. Tikati of all the people that guy kusvika palevel rekudero ndofunga akatsamwa because tikasvika aripo ende aitoratidza kuti haana kana drama nemunhu, he always does his things akazvinyararira kana apedza oita zvake, haana madrama nemunhu, haatorina madrama. Madrama atotoziva akaita ndiye roommate wake yagara navo vachigara vachidzivirana magetsi anzaidzivirana magetsi kana kuti iye manje because ndianga ane more than 5 years ari pachikoro kavanogara dzimba dzemahara dzepachikoro ainoti imwe room yake roommate yayo ainosvika kuti dzima AC uri kuchasisa magetsi akawanda kana kuti wifi omuti omudzimira wifi akamudza kuti ina handidi, saka vaigara vachinetsana naroommate wake. Saka roommate wake manje aiti wakambowirirana nevekunyika kwake ombouya kwatiri ndokwaiuya achitiudza nyaya dzese dzaroommate wake. Tikuti zvakaoma. We made sure kuti nyange tikanzwa nyaya yaka we don't comment kuti saka zviite ende anotopenga tangoti I'm so sorry, oh I'm so sorry, that's bad, oh sorry. Zvazvaita yeyopera tosara tari clean akuti teveri 40 unondibvunza kuti chicha unondibvunza tanga tiri kuende kuba kwenyu kwacho kwamaita zvokurwisa napoto nedzine raisi kana kuti dzisina raisi. We weren't there, you came with your story, we were sitting back wakauya nestory yako tikaiteerera tikakuti sorry. Saka isusu kana totodamwa papi hatidamwi, vaingozouya wotora nhamo dzavo ikoko. Saka apa ndo zvandozikanzi naResa ndakatozvigarira hangu mukorido ndobva masikuru bhandiri uya auya akatanga kumuudza kuti last time ndakazendinga kudedzwa nditori nestress right now because there's so many things happening to me and I don't even know what to do now because it's like every week there's always a new issue, every week there's always something new chiri kuitika. Tikasaka akuya kwauri now after 2 years munhu uyu aidada munhu ushu ndozvataka. So I think ndo hawo madhama andatoti aganibiti hangu makuwa timboudzwawo vamwe vanhu guys ndakaoma guys 1 hour 17 minutes ndichitaura kuwa ufoma kubasa kwedu guys. Zvangonditira weird ndikatoti kana totombozvitaura wenyu tichingotongokuudzai hangu nyaya zvakaoma nditi tongombaama kuti gwa kwadi zvakaoma kuti gwa zvokwadi zvakakona kuoma papi zvototi zviome. Guys, don't forget to support me guys. Ndokuti ndinyenye ndokuti everyday pandinenge ndakudaita live ndiwane energy. Iko zvino zvimanje moziva kuti mai ndichikudze chikwadi dzimwe nguva nyangwe ndakaneta kachizwa kuti rega ndakaneta nhasi rega ndivatenda no pandikavata ndozoita sei. Pane vamwe vanhu vakatoikira vaivaigayizika vari kutoti aiwa tototi malive aitoitwa tichiona tichimbotaura nyaya tisikasachiseka vana like let's say vakabhadhira vakajoinwa kudai ndinobva ndatanga kufila bed kuti no ndikatinde timbotandara zvedu nyangwe ndikangosvikawo ndikangotanga kuumana nyangwe ndikatanga kunzwawo nyaya dzevamwe ndangodi tatombotaurawo nevamwe vanhu ndichimbonakirwawo. Mukarolina inoi unombokanganwa stress case. Mukarolina kumana tani mamanzi manganiko tiri palockdown April, May, June, July, August, September, 6 months. Hiyo usikuona sei jilo handiti mina ndikuratidze jilo kuti unotarisa sei. Dai papinda uyu sister Mona Lisa manje kutoti havasi pashift yavo here hapana anokwanisa kupinda palingi here muti ni sister Candice unokwanisa kupinda nelingi here muyekere. Dzanyaya dzekubasa kwangu dzapera ndikadzwa futi dzimwe ndokuudzai munondiziva kai ndinoto update ndokuupdatai pakanzi joini handiti jilo zvaunoita ukaenda kuYouTube kudai pakanzi Shema TV pepe kana une imwe device
unoona pakanzi Shema TV handiti like this. Soita sei kukai apo pakanzi join apapo. Handinotoona kuti pakanzi Shema TV pane pakanyorwa kunzi subscribed then pakanzi join apapo handiti. So iwe unonobaya apo pakanzi join. Let's say kana usiri palive unobaya apo pakanzi join. Apo pakanzi join ndo pari kubuda idzi join this channel handiti. Pane pakanzi join ne 200 join ne mari iyo 250 kuti unoscrolla kuti unoda kujoina neipi hayo yacho hayo ndo yaunoita sei yaunoita join 1500 baht ndo zvaunoita. Kana uda kuti ingozonziwo per month uri kungosapotiwo per month you can join ne 200 baht kana ne 250 or ne 300 unongozwa kuti unokwanisa kungoita kana kuti per month uchingosapotiwo pahuro pasharon zvinotenderwa izvozvo zvakare. Then let's take kana uri palive like this now handiti kahande kulive tiri palive handiti right now palive apapa. Saka zvaunoita unoita apa pane ka x akako unobaya aka ka x aka handiti wabaya ka x alright wabaya pa x apa panobuda pakanzi join handizive kuti inonzi oi kana unombotasa kana kuti nemalaptop kana neuyu chinobuda unogona kuzotasa kana palaptop kana pane rimwe device chinenge chichitobuda chakanzi join. Guys, there's a link, but anyway, unozotasa pane rimwe uyu. So keep supporting guys. Tichiona Madrid kana $195 mangwana $5 mangwana $5. Oh, ndokuti ndione drink guys. Ndione energy. Yeah, we live every minute, every hour, every second, every minute. Guys, good night. Kandi sorori. Kahlego mangwana mbopinda box. I miss you Kahlego. Kahlego upinde box mangwana ndakumboenda ndambonozorora manje. Good night guys. Ako makanzi aka-upgrade kwa here aka-upgrade kwa kamaikira achona amene kuti kuda vanhu vanga vanyanya kupira but zvinazvo mhaka yes very straightforward. Guys, thank you. Good night. Please keep supporting me. I beg you in the name of Jesus. By the way, oh my God, kuma story times guys ku Facebook tafamba tave kumove on kuenda kune ku town manje. Pane two atakapedzera kuita sanda ma upload panapa. Ndofana kuma upload ndapedza live stream inei ndofana unoma upload two one yandeta nhasi neyanezuro andakudzi upload. So gadzirisa lingi reita sei lingi racho handitozivini ndichanyora email kuekera ndichanyora email maybe nhasi kuti why vanhu vari kutadza kupinda mubox vari kuti they are having complications with all the links I'm creating. Ndichavanyorera email. Guys, good night. Good night guys. Ndichiri ipapo sandaenda guys ka asanda newifi kumba kwedu guys vezoo vakati no hatisi kuuya kugreenview but now pane munhu aindiudza kuti ichi neti 1 yakauti te 1 handiti handipavakatanza hatina tambo dzekuti tambo dzakabiwa. Ndakatozosviga kuti no pane uyu shamwana yangu akandiudza akati isusu vanongoda tambo dziadza dzekuti maimbova nelandline kana mamburi nelandline zvinoita. Is it true guys? Help me. Because isusu taiva nelandline pamba pedu kare. So can they come and actually install ndikini zve-Wi-Fi pamba pedu nekuti paibva neuyu kare paibva nelandline. Yaitovapo even uyu zvifoni zvacho zvotovako zvotova wardrobe. Sister Mona Lisa, yes, Sister Mona Lisa wapinda. Ndachida kungoona kuti iri kupishanda here yapinda normal but zvairi kuita inokubuditsira link like yeFacebook.
Oh, saka you have to go through Facebook. Aiwa, iyo no, I don't know, like ndikaita patinosimboklika nezuro aina kuita izvozvo but nhasi yaita, but hazvinambotora time. Inongokubvunza kuti you want to enter nelink yako yefacebook kana toda kuenda panyo one. Kana wagara pafacebook link that yobva yaita. No problem, thanks. Alright. Chipolopolo. Okay, chipolopolo ndakuziva. Chipolopolo zviri sei? Mushendepi? Kuribo kuri sei ikoko? Hello. Kuribo wayo naida kuona kuti iri kuita sei. Imapinda hawo. Yanditi handizvoni unoda kupinda nefacebook here, so ndapinda nefacebook. So zvezvi is that way, did you? Alright, no problem. Thanks. Tinotoziva tasingazive. Okay, alright, iripo. Alright, bye, good night. Bye. Alright. Guys, good night, guys. Bye. Bye, bye, bye. Oh my God, ndanchiti alright. Tapedza ma-stories edu ekumusha manje takuenda muHarare. Ndoenda kuHarare. Ese ndinenge chimaisa panapa nyangu akawana one viewer. No problem. Bye bye, guys. Good night.